Damira pamberi pedera mambo mtasa. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Yesu ndicho chokwadi. Yesu ndichataura ndezvo chokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemo. Ndikanyepa ndichabatwa nemo. Mwari andibatsira. Mwari andibatsira. Ini ndakauya pano ndichimhangara nyaya yangu. Ndine mwana anobudirwa nemukadzi wangu wakafa muna 1999. Ari kutaura iye kuti ndiri kuda bhande rangu rakatorwa namaikuru wangu inini mukadzi wamukoma Rozina. Saka ndiro dare randakauya kuti ndisume kunoku. Zvakaitika kubhuku raChinamasa. Zvaitika kubhuku raChinamasa ndakakwanisa kuenda kuna sabhuku. Sabhuku akadaidza vanhu akatadza kudini, vakatadza kuyewenutsa dare. Tikaenda kwashe mudzindiko vakatadza kudini kuyewenutsa. Tobva tauya zvinezvi ndakazouya pana mazuva 26 kunoti ndiise nyaya iyi kuvakuru kuna mambo kuti anditsanangurirewo ndizopiwawo zvekuti Rozina. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Ndapira pamberi pedera mambo mtasa. Yesu ndicho chokwadi. Ndiri kutaura ngezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemo. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari andibatsira. Mwari andibatsira. Mwari ari mubatsiri wangu. Inini ichokwadi. Ndaka ndiri kumba kwangu musi waitwa dare. Izvo dare ndakadaidzwa inini ndiri kugadheni. Ndizwa kwauzuya kunoku kune dare rikutimboitira dare. Ndibva ndaenda, ndibva ndasvika. Takada kuti sabhuku akada kuti nonokwei. Sabhuku apo akasvika. Aibva achitaura kuti ndauya ndoda kuti vanhu vekwabhobho mutaurenyi nyaya yenyu. Uyu baba munini aibva atanga kuda kutaura. Aibva anyarara. Mwana wemuroora wedu ndiye akabva azitaura. Mwana uyu apa akada kuti ataure nyaya iyi. Wakabva uyu mwana uri kubuda uyu wakabva wabata muromo wemwana wanga da kutaura. Aibva achiuya pamberi pangu. Aibva ataura kuti mai kuru makatora bhande rangu. Ndikati inini bhande kupi? Ukazi makatora bhande rangu. Ndikati inini anombotora bhande renyu bakupi ndimi ani? Kai ndini mai Karen. Ukazi makatora bhande rangu. Ndikati mai nini? Ndakatora bhande renyu kupi? Aibva ambopikisa. Zvino chakazondinetsa inini manje. Kama apo uyu ndandiri kutaura neuri apa. Pakabva zokuda mai nini wacho. Aibva ati uruziva roti uri tanga izwa renyaya iyi. Wauyu uri mumashure mangu uri apa. Ini ndikati ini kutanga kudini kuizwa ndipozviziva kuti ndakatora bhande ramai nini. Kukazi kwete iwe akatora bhande ramai wedu. Takakwira mai wedu akarwara aienda kunyanga. Asvika kunyanga aibva agara. Inini uyo baba munini wasara kumba nemukadzi wa baba mukuru na tadaidzirwa kuti munhu waurwarisa. Waibva waenda nemukadzi wa baba munini mwacho. Waibva waenda kunyanga. Wasvika kunyanga waibva wana dikosha iriyo. Waibva wadzoka. Kamwe apo wakadzoka wari kutambudzikira kuti munhu wedu uri kudini uri kurwara. Isisi ngekurwadziwa tikati ngatidini ngatiendewo. Tasvika ikweyo kunyanga manje. Mai nini sakasvika chokwadi anga ari pakoma rekutoti wakanga akudaidzira kutura mafeme ekuda udini ekuda kutisiya.
izvo akangauda kutisiya hatina kumbotaura namai nini. Zvino mwana uyu wakazonga akudaira mwana mai nini wemwana uyu kuti uri kubuda uyu wakabva ati iwe wakadini wakataura namai wedu. Ndikati no, inini hana kutaura namai, mai wakanga apa koma yekufa. Wakaenda na baba munini na baba mukuru wacho wasara kuno. Ndikati nini handina kuenda na baba mukuru, ndakaenda na mai nini Mafarai na mai nini Masandura. Mai Masandura wacho wakafa na tete ndio akazosvika takunyanga, ndio takapinda nao kuona mai, tiona mai akudini akuda kutisiya. Saka wakabva watanga kudini kuda kutaura wakataura chokwadi. Masoko awo afadza wakapedza shungu dzawo. Wapedza kudaro wakabva mwana uyu wakanga uchiteerera zviri kutaura mai nini wake mumashuri. Handiri kushora kuti wanga asi kutaura chokwadi, kuti anga taura chokwadi anga taura chokwadi. Zvino uyu apa anga uteerera masoko manje. Ndandiri kuti ndikati zvimwe wanga ari kutaura chokwadi yake handizozivi. Chokwadi chacho changa chekuti chokwadi chaanga ari kutaura mwana wekuti zve wakatora bhande rangu. Saka ichokwadi handizivoba. Saka oraiti ndakamira. hamuti handizivi. Imimi ndiri muridzi wenyaya. Zita renyu ndorabuda. Moti mwana kana anga kutaurawo chokwadi kana anga asitaurawo chokwadi handizivi. Ndoti chokwadi changa kutaura ndechipi? Mukati chebhandi. Ndikati ichokwadi here? Mukati handizivi. Muri kutipi? Mbuya izwai matora mhiko handiti? Kana matora mhiko chinoita kuti musunungurwe kutaura chokwadi, chinoita kuti mudetsereke kutaura chokwadi. Mukawanda nezvinhu zvamunoziva anotadza kurana ndimi. Isu toita karare asi asingarani ndiani? Ndimi. Saka zvakanaka kuti mutaurire chokwadi. Mataura chokwadi tokubatsirai nyaya yopera. Ndati nyaya yebhandi muri kuiziva here? Handizivi. Hamuizivi? Handikuizivi. Handisi kumaliza kana musikaiziva hamuizivi. Chigarei basi. Uyu mwana uyu baba ari kutaura ari kutaura ndaidzei ndauri baba ari kutaura handi mwana ngawe.
tese. Tatfamba tese. Vadura ya. Ndagaura wani. Ndagadaro ndagaura Singapore banini. Ndagaurawa. Asana banderangu. Tatfamba tese. Alright. Bandira kaiswa kupi? Mambo mao pasipembe. Zimengwana mori suka musuno. Nasana kwatagara sananaga. Alright. Saite ashamba. Saite ashamba. Akatora bandira kundiana. Ndirozina. Negira katore bandera. Alright. Mshwari chifamba tese. Alright. Chizwa kaiwa. Bandira antu aturuona rumba make. Ripase. Akati pasi pembe. Zimengwana mori sunga. Alright. Saite ashamba macho. Zvoti kubatsire. Bandira rako ridzoka handiti? Saka kuti tikubatsire kubhandira rako. Ndikati nhasi unotisumuke tiende. Unokwanisa here unoritora pari bhandiro? Unokwanisa unoritora? Unokwanisa unoritora pari? Alright. Roslina. Sumuka. Alright, saite Asha. Endelea. Maifanya yangu ya bandira ranga riri rudzi na mawara. Ni mawara. Alright. Right, Rosalina. Mama. Nyaya uizwa. Chokwadi pamberi paMwari handisi kuiziwa. Right. Wata ufuziya. Handisi kuiziwa. Saka kuti tono mutaura chokwadi mama ari kunyepa. Wati bhandi parinopolisiya. Handi. Ndikakupai wanhu kuenda nawo zvimba kwenyu. Kuti munopinde mumba. Uyo usvika wotarisa bhandi pautaura kuti kana ariona tutsangireva. Unobvuma here kuti tiende titenge? Chokwadi ndiri kubvuma. Umwe wauya naye ndiani? Ndauya newana wangu. Waisiwa nazo? Waroba. Mudera sabu. Sabu uripo sabu kichina masi. Ngauya. Uri bwana. Chumba. Sabu, Magadi baba. takasima. Ndiko mama. Nyaya munoiziva zvatichadzokoroa. Nyaya ndoiziva. Makamboizwa. Ndakatombogawo kuti mudaumboidzwa kuti tienzanise ndovakaita hombe kwatiri. Vakaita hombe wangu. Right. Zvandakuita kandava kupa basa saka. Ndakuti izvozvizvi chibvai pano matorana namai avo. Vana vamai varipi? Wakati Rudakara mwana mukuru wacho ngauya. wani Mukuru wacho ngauya. Right. Zvandikupedza kuti wakomana. Zvatiuita izvo. Handizvokuti mokani. Ana kuita zvatisina kutaura. Chandikuda chete. Ndadaidzaiwo mukomana mukuru kuti ufambe namai. Nevamwe vana wabatsira kuti emotions usakwidze chii. Emotions. Imi musabhuku. You are in charge of this mission. Asi ndichakupa mukomana wangu wamuri kuenda naye kuti anoone zvamune muchita here.
zvakakosha. Chatinoda isusu kupruvha kuti zviri kutaurwa neuyu ichokwadi here kana kuti handichi chokwadi. Kana chiri chokwadi tochibatsirana kugadzirisa zvakakanganisira. Ndio purpose yacho. Purpose haisi yekuti kana taona chokwadi taakunokana. Aiwa. Purpose ndeye kugadzirisa kuti kana paine zvakadii zvakakanganisika zvigadziriswa. Because kana ari mufi ari kubuda, kana iri ngozi hakuna chimwe chinhu kunze kwekuiri pai namutsvoka kuiri. Zvino kutora kwauda kuti ndoda bhandi rangu, kandipa bhandi rangu tozotangira. Asi chekutanga chatikuda kuti bhandi radini bhandi rako. Asi chandakukumbira vanhu ndikuti mai kana mutaura chokwadi munoenda uchechi munoenda uchechi Roma. Munoenda Roma. Chechi yeRoma hainyanyi kuti wakadzi wakuru vanonyeka. Chokwadi. Imimi naMwari wenyu ndimi muri kuziva chokwadi. Saka muchaenda kumba nemhuri nababa nemwana nasabhuku nevana, moenda uyo akurakidzei papo ndopane baba. Kana mariona mabhandira tadini ndo chataura mwana wako yoti yaonekwa ndio chikutaura izvo kuita futi. Kana risina kuonekwa tochibatsirana futi kuti mweya uri apa uite sei ugadzikane. Chokwadi chiri apa chidii chibude chitisa nditi. Asi mukariona kana mariona beuti muchariita handover kumupurisa wangu ndiye achauya akabata beuti rokuno. Ndizvo handisi chandinoda kuti muitire kuti hakusukana kunotigadzirise chii nyaya iite sei nyaya iperi ndopune nyaya bati. Amai zvinobvumidzwa kuti mai kana mazofunga mukufamba murodhi kuti wanda kupane chokwadi chandisa kutaura munobvumidzwa futi kudii kutaura kuti wana wangu chokwadi chacho ndeichi nyaya yobva kuti because wanawo munokwanisa kunga muri kuwafambisa makarimwa nekuti hawakwanisi kuti wati mai akatora beuti ende hawakwanisi kuti warabi kuti mai edu anotora beuti because akatora beuti ndimi ari kunzi akatora beuti ndimi. Apa ichiri allegation hapana chati chabatwa. Saka toda tiprove kuti zvishuwa zvakaitika here kana kuti hazvinodi hazvina kuti. Saka muchibuda panapa izvozvo maakutoenda masvika ikoko hakuna zvekuti uchambozi mwana ambopinda mumba ambokirina dhiwa zvodai kana kuti ningo wazodai ndazopinda ndega. Hakuna. Because wakomana nyaya ikamukaita zvinhu kuti ndokabvira mai wenyu kana mai ari wrong. That is if kana mai ari wrong. Chinodzoka kwamuri anotambura nechinhu ndiani ndini not mai wenyu. Saka batsirai mai kuti akiriye chinhu ichi kuti nyinyi mukaro zvakanaka. Tiite zvatiti right. Iwewe wazwana neiwe maakuenda kumba andizvo unorakidze vanhu apa nebheuti pauri ndo pariri handiti matora bheuti iroro rovha ravo yakuno mweya naro kunotokudzosera bheuti rako topatakubatsira kuti mweya wako udii uzorore handizvo right. Saka usasaite hashama chifambai zvakanaka munyararo kusvika masvika kwamukuenda handizvo right. Enda heni enda izvozvi ngatienda mafoni akamea vanevasabuku kana wasvika ikokoko ugopiwa right. Mafoni enyu maimi nevakomana wese vana wese mafoni enyu yese kunzai kunoisa yapa munozovapiwa masvika vana wese vamai auya apa nemafoni enyu uyai mafoni ndava
Usaona ile mafoni. Yangu ni mgoro au Mambo yanda uyane akambirira ishi. Ari Indai shi ya mambo kaza. Ari ndiani. Shinama. Ari ba. Au. Ari. Right. Chibe ya mambo ndabazi. Indai education. Ndiyo my head now. Usipana ishi. Saka ishi sabu. Mabuda Muranda and only there is some. I see head of delegation. Dish. My phone now where? Right. Okoma na kwenda then. Then right. Wasika huko. Mapinda maita shamuruita. Uzo zosera na phone. Right. Right. Sunga. Ande.